Ndinokudokezai mabuja madokachire tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochitanhatu mumwedzi waChiwabvu apo tiri kutanda tichipemberera kutoti Blessed Muhlanga abuditsiwa mujere wakomana aaidi angaita kumakiriwa ipapa agonza abhadhare bhero remadhora 500 mumari yekuAmerica rekaiti tende kuti magweta aramba achimiramira kuti hurumende izombwawo tsitsi. Zvanga zvakaita kunyangariwa. Tikuramba tichitenda tikundoimba kuti ipapa anonyatsopuwa nguwa kubasa kwacheko areke kubva abenhuka chimbi asi atotore nguwa yache achinyatsa kufunga kuti arikuita sei areke kugoitiwa zvakaita Jobho Sikara zviya zvinonyangadza. Rekai titende kubuda kwaita. Gurukota rinoringa nezveutano ranga richiita kuita kupupa furo mhanduwe kuti kwai muri kureketerei nezvokunyangara kwaita zvipatara zvemunyika. Agototi iye machakaire agoreketerei zvakadandozvo achiwanza achinyepa apa tiri kuziva tese kuti ichokwadi chaari kureketa pari basi kuzviziva kana iye nyakunyora tsamba yacho ari kuti muri kureketa mapwapwa ari kutoziva kutoti ndiye mukwiti mukuru. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinosvika papi asi ipapa wabva watotanda kubuditsa yoka wozete BCO propaganda wakati ipapa gurukota noringano zvomari muturi pokare naye mombeshora wabva waenda kuNatfarm kuti waringe kuti chii chiri kunetsa nokudidi nokuti mishonga iriko kare. Mishonga iri ikoko inochengetewa ikoko inobatsireiko vanhu kana vanhu varibe kana pokurara vanhu varibe kana Panadol kandosvika ipapa unondonyorerwa wonzi ndakaatenge paribe chiri kupuwa munhu obva watoziva kuti pakaita kunyangariwa vanoita kujairira vanhu ava. Nhau yotsikidzi iri kuramba ichitekeshera mhanduwe kuita kadambure chaiko ipapa wendo huno kwai kukwekwe watotanda kukuwara nadzo vari kundorumiwa ukuwo pariba ari kureketa kuti chii chiri kunyatsakitika vari kufunga kuitei wakuru ogutawo apawo zvatosiyana newekwamutare vari kuramba wakatongwarira ipapa wabva watotanda kufirita nzvimbo dzavari kufungidzira kuti dzingangoita tsikidzi nokutanda kureketa nezvadzo kuti vanhu vazive kuti zvii zvavanofanira kuita kuti dzireke kugovavhiringidza. Kwedu nobuja paribe kana mubodzi ari kusimudza musoro kana kureketa kana kufunga nezvazvo asi varimi vedu ndo vari kuzara mumbare mhanduwe vachitengesa mapunoka. Pachasvika kwedu buja panenge pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera papi. Mapurisa okwedu agorehwa manja nomapurisa oBotswana nokuti wakakwanisa kubata mbavha dzanga dzabamwotika yorudzi GD6 kuBotswana. Vanhuwo vakazobatiwa vakunzvimbo yoFig Tree. Tikuramba tichitenda mapurisa akaita tusvinhu ipapo. Bazi rinoringa nezvekudzivirirwa kwenyika nemasoja ari kureketa iro kutoti rino vanhu vanosvika 35 wakabva kunyika yeGhana wakauya kofunda nokuringa kuti zvinhu zvemuno zvinombotekaidziwa sei. Vane vamwe wokuGhana wagouyawo newabiyawo kuLiberia, Nigeria, Benin neSenegal. Rekai tione kuti zvinenge zvisvika papi. Vari kutoringirwa ipapa kuti wagoende kunzvimbo inoikiwa vanhu veZANU-PF kuitoseka pokare nekuenda kumasvingo oZimbabwe ikoko rekai tigoona kuti vachaendesiwa chere kumwe kana kuti zviri zvapfa zvakadando. Vanoringana zvemagetsi munyika wati wakomana mvura yakaseenzesiwa ndio mvura yakasvipa zvokuti yakavhiringa michini magwenya okubika magetsi kwai kuhange gwenya rokutanda kusvikira rechishanu akavhiringiwa nomvura wakomana. Rekai tione ipapa vari kutiringira kuti musi wechishanu unosvika magetsi aribe kubenhuka zvino wobva waziva kuti apa panonyaya nokutoti mhanduwe. Rekai tirambe tichiringa kuti zvinopera papi. Ukuwo chando chiri kuita kufuridza mhanduwe kufuridza zvokutoti kana uribe magetsi
kana uzoribeka gasi kaya kekuti ubike kana kuitawo kuota mwoto mbichana uchibika ipapo manyongori ega ega. Rekai tigoramba takalinga kuti zvinoenda nopapi zvinoperera papi zvichitikaira sei. Kwainzvimbo yemapopoma eVictoria Falls yagotambira vanhu vakasvika zviuru 60 61,000 pachirungu vakaita urendo ikweyo. Tikuramba tichitenda kwai zvakaitika mwedzi 3 badzi yokutanda yogore ndokukona kawo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Vari kuti yogore rapfuura chaiwo haiwaba waribe kusvika ikoko mwedzi mbodziyo. Toramba tichizvitenda rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Hoiko Keshi wari kuita sokuti waterekera kureketa kuvanhu kokuti wakomana goitai tusvinu mureke kugoramba muchindovika kuti tino mari muhomwe dzedu dzoiko Keshi. Ipapa wari kureketa kuti waizvezvizvi waburitsa manje apu yawo Keshi inokwanisa kuti munhu chero pauri ukandovhura basi wakubva watoziva kuti uno mari nokudini. Tikati kamudoko kuona uku maita tusvinu hii kuramba muchindotipfikira kuti muje mari yedu mahara. Idi waitofanira kuti wabenhutse mari dzevanhu vese wagoja ipapo. Kuno mudzimai abva kuUnited Nations Women aripo ipapa akauya kuona wamunangarwa Nicola Class. Rekai tione kuti anenge achitekera sei ati nichaenda kunzvimbo yoBulawayo koringana nevamwe ikweyo tichiona kuti totekedza sei zviri kunetsa muZimbabwe. Rekai tigokunyepai kuti pane zvimwe zvaanenge azoreketa zvaanenge aburitsa kana kufunga. Ipapa tikaramba takaringa nhau dzanyasi Japureza Manduwe Japureza gonzina wikinere ndamupa imwe pokare motika nomari hwendo huno aita kuita kukuyiwa nayo Manduwe zviuru 150 zvomari chaiyo yekuAmerika iyoyo. Pakaita kunyangariwa vamwe vakutofungidzira kuti peno heno zviripo pawaviri iwawo heno Manduwe kuti sei ari kundoramba achiita kuita kumakirira kuti aramba achingomupa mari. Rekai tione apa ipapa ndipo unotoona kuti kanhu kache kanomupa mari hwendo huno kakaita kutsamwa kari kuda zvokujairiwa. Kwai muri kuramba muchindiseka muchireketa nezvangu kuno haiwa anozuro uno mukuziva kaakapa maiguti apa abva ati Japureza rekai tione kuno kune vanhu vanenge vari kudurirwa wese rekai tione kuti zvinoperera papi. Lloyd Mutasa ndiye anzi kwai ndiye murairidzi mukuru ari kuziva zvaari kuita mumwedzi watabvayu pokare Washington navaya ndiye mumwe pokare anzi ndiye mutambi ari kutamba zvinoseza tekuti makorokoto wakapuwa kamari. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese kuSouth Africa dare rinoringa nezvebumbiro romutemo ikweyo raagototi ava wamunangarwa kuSouth Africa Cyril Ramaphosa kwai ngaaite tusvinu nokutoti ipapa anofanira kuti arekete kuti sei akanyora kubvuma kusaina mumwe mutemo wavo waakasaina kuno yano pokare agotonzi bumbiro romutemo uri kuda kuchinjiwa pano mutemo wakaisiwa noparamende unochokuita nokuti hanganzi chizvao cheSouth Africa mbani kwaakuri kurambidziwa ipapo. Vamwe vanhu wanga vari kunzi ukange watora kuti ndachizvao cheimwe nyika wabva wagwapa kuita chizvao cheSouth Africa. Rekai tione kuti zvinenge zviperera papi. Wakomana wari kuita kunakiwa vanhu ivavo wahwina nyaya yacho. Ipapawo pokare kwai kuCape Town Qatar Airways inenge yakutakura ndege dziri kuenda dzinoda ndemutande roStarlink Manduwe ndokufadza kawo. Kwai ipapa munhu wese anenge arimo aiwa munoita kuita kufara chaiko kusvinu neiro dandemutande racho. Rekai tirione kuti rinenge richitekaira zvisvinu chere kana kuti rinenge richidini. Tinenge tichikunyepai.
Makwai ari kureketeka ohondo pakati peIndia noPakistani ari kurera kunyangaridza chaiko, nokutoti ipapa mhanduwe wari kuerengerana zvomboka zvonyukiriya. India akati iwe ndinokuputitsai, Pakistan akati putisa neino ndinokuputisa. Paribe chizvino tikundoimba kuti zvinoita kudipfama kuri nani, nokutoti zvikareka udando idina yawe panoita kurwadza chaiko. Toona kuti tiramba gonzi kufunga ipapa kutoti aiwa rekai tibise mari yatiri kuendesa kuAfrican Development Bank. Paita kunyangaritsa, kwayada kumisa mari inoita mamirioni mazana mashanu nemakumi mashanu noshanu, 555 million US dollars pachirungu. Waziva kuti pakaita kunyangaritsa chaiko. Paribe chizvino heno kuti mari dzacho dzichazoita sei pamberi tinenge tichikunyepa izvi uku izvezvi makuno kuno yano Barcelona yaita yajiwa noinda zvekuti makuru oinda rekai tione kuti zvinoenda nopapi, nokutoti wabiyawo inda dzishoma ikweyo. Rekai tigumire pano mabuja, ndini wenyu Mhanduwe onawo.